hai ndizvo asi dzokureka ndodzokera pakare pa11 apa 10 zvino akanga achidzidzisa murimwe sinagogi nomusi weSabati zvinotarira kwaivapo mune imwe sinagogi kuroti dzanga dzakadii dzakawanda saka aive mune imwe nekuti dzakawanda dzinofanira kuwanda iri pano inofanira kupera kana kuri kumuzinda kunofanira kuti dziwande amen kumaprovinsi kwese kunofanira kuva nemasinagogi ngatichinoshanduka iva nevezvapupu ndo chikonzero Mwari akakupai makore mazhinji onai shanduko yamuruda kuita yaitika imuri vapenyu asi vamwe makatendeukira navo havasisipo vane pavakaitawo pavo imimi maakusungirwa kuti muite penyu vana venyu varopafadzwe nemi musiyire vana venyu rugare nekuda kweimba tichitarisira kuti nevana venyu munotarisira kuti vasare muno asi vanosara papi pamuchakata here iyo chechi dzaakuvakwa dzine ungai iye mwana mamudzidzisa ouya pamuchakata kana nemiwo hati makamuona dokta mwana wedu dokta akaberekwa muno muzvapupu akadzidza muno muzvapupu achiremba akatotibetsera kurapa mwana anga achinamatirwa paya hati paona kuti pamwe teta kuti mamunamatira zvakwana kana iri mhepo yabva apa pakuda chipatara iye amba anyora prescription yake yakanogamuchirwa pachipatara chepamaushu kunzi chiregai kuenda kuchivhu kana pachechi paenda dokta akadai tiregai tichikupai izvi anonoshandisa izvi nobva mwana akutobayiwa jekiseni vaifanira kukwira bhazi kuenda kuchivhu nekunoona chiremba nekudadirwa hazvina kuitika nekuti taive nachiremba mwana wedu akadzidza chiremba anga atorawo mazuva ake kuti auye kuchechi ku7 days zvakaipa izvozvo kudzidzisa vanhu ndopandaichida kuti patinombotaura tese paya murangariro handi munorangarira ndichiti pataitaura ndichikuudzai plani yekuti tinoda kuti pazoita sei pamaushu paya kana mucharangarira ndakati toda nepakliniki ndikatobvunzwa nevamwe zvikanzi kliniki hamusi kujublicata here kutaura zvinhu zviiri nekuti mamboti healing center ndikati aiwa healing center iri yega ndeyemaovhasiya nevaprofita asi kliniki apa takutoda medical help chaiyo haigoni kuitirwa pano inotoda imba yayo zvino ndo zvataireva izvozvo taizvitaura uyu musikana achiri kuprimary dokta asi nhasi mukazoona kuti aibayira jekiseni mumusasa saka kana muri muzvapupu munotarisira kuti kwemakore ese atichararama upenyu hwedu jekiseni ngaribayirwe mumusasa ini kana yadaro ini ndaitadza ameni asi ndiri kuti ngapachiva nemafacilities ekuti kana uyu akuita basa rake kana pachitonzi panodiwa firiji ngatimugadzirirei vanorwara vachirapwa vanosununguka vaya hatichamhanyi tichidii vamwe zvichidii because vabatsiri vanenge varipo asi vogadzirirwa imba yakaita saiyo saka zvinofanira kuti hanzi mune rimwe sinagogo nekuti vakavaka masinagogo akawanda right